Askwera saying Zimbabwe, welcome to our channel Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanka kukuya no channel. Please don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takwigirai nyaya buritswa na spokesperson wa President NaMnangagwa Akairamba uyabuda achitaura iye achiti nosun Chamisa Akapiwa an offer na President NaMnangagwa Akairamba after my elections pane an offer yakapiwa asi Akairamba abuda achitaura iye achiti Nelson Chamisa cannot be a national leader nekuda kwekutena down kwa akaita this offer. Akabuda achiposta this message on his ex yendo achitaura iye achiti what can't Chamisa cannot be available as a national leader. He can only be available as a partisan, partyless leader. The reason is simple. He turned down the offer of leader of the opposition in parliament, itself an elevated national status. Zvimwe zvese rangova drama zvaro zvakabuda zvitaurwa naJoji Charamba zvinzi Nelson Chamisa akapiwa an offer yekuti ave the leader of the opposition in parliament, the leader of the opposition in parliament, and Saka turn down this offer. So one of my ex-users, Joseph Samanyanga, akabuda achivunza a question kuna Joji Charamba achitaura iye achiti Nelson Chamisa aikwanisa qualify to be the leader of the opposition in parliament. Iye anga asiri a member of parliament muri Zimbabwe. Ataura iyo achiti otherwise the party yakaappointed Tabita Kumalo because Chamisa was not a member of parliament. Asi Joji Charamba akabuda achireply achitaura iye achiti there's always a way out with ZANU-PF since this offer ndo yakanga yakapiwa zvakare tsvangirai before paitwa GNU since zvakare Douglas Monzora akapiwa this offer akai accept even though anga asiri member of parliament akakwanisa ku either the leader of the opposition in parliament. Joseph Kumalo akabuda achitaura iye achiti did he qualify to be the leader of the opposition in parliament, yet he was not a member of parliament. You must be an MP to qualify for the post, otherwise he didn't turn it down. The party appointed Tabita Kumalo because Chamisa was not a member of parliament. Joji Charamba akabuda achiresponda achiti I can share with you what the plan then was. Chamisa was going to get one of his MPs to see the constituency to him in return for some ambassador posting. Chamisa would have got into parliament on that basis, itself founded on mutual understanding between parties. The same idea had been agreed to with Tsvangirai, although it got overtaken by GNU arrangements. There is always a way out, as you saw with Monzora, who became that even though he had been outside the parliament. Got it. Ndozvakabuda chitaurwa na spokesperson of President NaMnangagwa Joji Charamba achitaura achiti Chamisa was given an offer yekuti aite the opposition leader, the leader of the opposition in parliament, but akatena down this offer. Tingaziye kuti munoona sei kutaura kwa Twitter Nelson Chamisa akataura iye achiti haana kujiwa ma-elections, akataura achiti he was going to claim victory yake muri Zimbabwe. Akabuda achitaura achiti akaengeja ma-SADC leaders akataura iwo achiti they are looking into nyaya yake muri Zimbabwe. Tingaziye kuti munoona sei nyaya iyi makore akambopfuura. Nelson Chamisa akabuda achitaura iye achiti he was promised mari na Emerson Mnangagwa, hanzi akapromiswa mota, akapromiswa minda na Emerson Mnangagwa kuti awanikwa achisiya the opposition as iye akataura achitanza zviramba akati aiwa hakuna zvakadaro. Tisingazoti munoona sei nyaya iyi. Toda kundisai audio mwamadza murufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Hatina kupinda politics for money, hatina kupinda politics for mari, hatina kupinda politics for positions, hatina kupinda politics for parliament seats. Takapinda politics to change the lives of the people of Zimbabwe. Anoda kwenda
endai. Vanoda mari itaizve mari. Vanoda zvigaro itaizve zvigaro. Isu tinoita zveugaro hwevanhu. Vakauya Chamisa uya kuita opposition leader. Tokupa mota kit. Tokupa my bodyguards. Because for me, that is meaningless. Life is more than wealth. Life is more than money. Life is about a legacy. Life is about service ya unoita kuvanhu vaunogara navo nevaunotungamirira. That's why we are prepared. Ndakataura makomrades atinawo. Vamama, tikasara tisina chinhu nevasikana. Ngatisare tine vanhu. Kana vanhu vanesu, we will ultimately go kwatinofana kuenda. Tikataura nesadhasi, tikutaura nemachechi, tikutaura nematrade unions, tikutaura nemapato ematongerwo enyika akasiyana siyana, nemabhizinesi, madzimai, vatungamiriri vemunharaunda dzakasiyana siyana, madzishe nemadzimai, kuti tionesane kuti nyika ingagadzirwa sei uye tingafambisa nyika yedu zvakaita sei. Chokwadi ndechekuti saro dzedu hadzina kubuda zvakanaka. Takanyorera SADC, vakatipindura, vakati nyaya yedu vana iri mugango iri mudariro, asi tikonaso kuti nguva yekuramba ichifamba. Chatakatarisana nacho ndechekuti toda kuti nyaya iyi igadzirwe nekukurumidza nechimbi chimbi. Vanhu vanogona kuti takumirira here 2028 bodo 2028 hakuna, hatisi kuzoitazve dzimwe sarudzo sina kunge tagadzirisa sarudzo dzakapfuura. Unoziva kuti pose harwirwi chipiri panoita dambudziko. 2018 akauya, 2023 taona wadzokazve maitiro ake. Zvinotoda kudzidzisana kuti hatinzarwo nyika inofana kufamba nesarudzo dzepachena. Hatingaiti chiseko chepasi rose nematambudziko atinawo. Saka ndanichiudza nyika uye ndikuudza nyika kuti panyaya yekusadhani tanoedza kuti vachitipa kuti vanozviona sei sezvo takavanyorera kuti nyaya yedu inoda kuti igadziriswe. Kana vatipindura sevanhu tisu tine kodzero munyika muno, Mwari vedu vari mubatsiri wekugadzirisa nyika yedu. Saka takatarisa chinhu ichi. Shoko randandichipa kunyika nderekuti taita zvose zvinofana kuitwa. Kutaura nemadzishe, kutaura nemasabu, kutaura nevematongerwo enyika, kusanganisira vana vaMnangagwa, vanoziva mashoko aya. Ndakavaudza kuti tinopokana nekuti sarudzo hadzibvutwe, sarudzo hadzidirwe, uye hapaitwe zvinhu zvisina kuwirirana. Saka naizvozvo toda kuti nyaya igadzirwe. Vamwe vobvunza kuti ko makasiya zvetriple C, hongu ndakasiya mushikashika, asi ndichiri kungochaira. Nokuti kuchaira zvino kuti unofana kungochaira mota ipi, indiri muchairi wenyika, handisi muchairi webato. Ndo musauko uye ndo musiyano uripo watoda kuti vanhu vanzwisise kuti semunhu akasarudzwa nevanhu vanodarika mamiliyoni 2 haasi kutamba nawo. Kana vanotsvangira ipo